Zvimatanda izvi ndizvo zvamunozodii? Ndizvo zvandaita nazvo izvi. Mogadzira izvi. Ndaza kudhara izvi ndizvigadzira. Handimaona zvakaoma izvi zinyoro kani. Saka apa mukuzviitira izvi kudai kuti dziome. Kana dzaoma moita sei? Totobvisa mhunzi dzacho. Handiti dzine mhunzi mukati ka. Takudziomesa futi kwepii. Dzikuma dzichonge dze-black one. Hai, handiya akanhanikira. Kana dzakaoma ere mhunzi? Hapana. Hapana dzaoma so. Dziri fresh dzamaita iyo kunhunzi ke saka mune muchifena kudai. Haigari apa nenge rinowanenhanikire neutsi. Wapa unobva washandura futi. Zvachinja zvotsinza chikatsuka kuti piripiri. Saka paunodzipisa kudai dzidza kunyanya kutapira. Hadziperi kutapira kwa. Saka supa idoni. Haidoni. Saka mamuchiti munozi kwati munozi ukuya. Dzinokwiwa. Nedzaoma. Kuti dzaita upfu manje. Moto totodza. Nyange chipunu unenge uchitora chipunu chingori. Saka uvhu wacho unozika uri uvhu. Unoguta nadzo izvo. Seke porridge. Hazisi porridge. Pauda yacho. Unenge uri upfu. Wakadai ukamutora kapu ukamwa mvura iyi unenge waguta zvose. Saka guys, ndabvisa shangu. Ndabatwa necramp. Saka apa takumboda kumbona hwakwa. Shasa matanga kani. Kuda kuri kumati dzedu. Kumatora. Mhlanguleni. Mhlanguleni. Boli Mhlanguleni. Saka kuchingwa icho, wona chingwa chedu. Chingwa chiri kupikwa chamwari. Yetangire kuno, kuno. Yemsana nguri manje. Saka apa muri kuitei apa? Ndobudisa mhunzi dzacho. Ngwekwa dzakadai kuda dzine dzicho doko yesu. Dzete doko. Kunoka nokura kana mvura ichinaya. Moputsa moina kudzira uko kudhuze nekugemu. Alright. Maputsa. Totora mhunzi zvemukati izvo zvamunoona apo. Andi. Wana mabhodo mangwana. Idzo ihwakwa idzo. Handi chamwari pahwakwa. Ayirumire mvura iyi. Tukambuka. Ona leo yaone masaga ehwakwa. Mama idzimwe dzimungoro. Hwakwa. Samozonozitengesa kai? Ndokuchipira mama. Gezi. Sana dawezi ngura mane hwakwa. Bapastina kuti andizviziyo zvakatototsva zvese. Pasara pasina. Muona kuti mwakoreka. Muita sadzane hwakwa. Aiwa, handidzionekwa zikaoma. Zikatokwiwa zikaita upfu. Kwezvi ndezvezvitanda. Zikaita upfu zodii? Munotozvikwa. Saka ndiro wani wako. Muite sei? Hatimaona zvakaitirwa. Kumatanda iyi. Moto kubva mugomba wachiro. Zvimatanda izvi ndizvo zvamunozodii? Ndizvo zvandaita nazvo izvi. Mogadzira izvi. Ndaza kudhara izvi ndizvigadzira. Handimaona zvakaoma izvi zinyoro kani. Saka apa mukuzviitira izvi kudai kuti dziome. Kana dzaoma moita sei? Totobvisa mhunzi dzacho. Handiti dzine mhunzi mukati ka. Takudziomesa futi kwepii. Dzikuma dzichonge dze-black one. Hai, handiya akanhanikira. Kana dzakaoma ere mhunzi? Hapana. Hapana dzaoma so. Dziri fresh dzamaita iyo kunhunzi ke saka mune muchifena kudai. Haigari apa nenge rinowanenhanikire neutsi. Wapa unobva washandura futi. Zvachinja zvotsinza chikatsuka kuti piripiri. Saka paunodzipisa kudai dzidza kunyanya kutapira. Hadziperi kutapira kwa. Saka supa idoni. Haidoni. Saka mamuchiti munozi kwati munozi ukuya. Dzinokwiwa. Nedzaoma. Kuti dzaita upfu manje. Moto totodza. Nyange chipunu unenge uchitora chipunu chingori. Saka uvhu wacho unozika uri uvhu. Unoguta nadzo izvo. Seke porridge. Hazisi porridge. Pauda yacho. Unenge uri upfu. Wakadai ukamutora kapu ukamwa mvura iyi unenge waguta zvose. Matata apa dzashandurwa kudai dzioma dzapedza kuoma dziri pamoto moisa muduri. Aiwa, totobvisa mhunzi. Mopisa mhodzi. Mokwatanura. Totswa isimbi tikarova chisimbi checho tobva takwatanura.
kwasa tobvisa munzi 1-1 zele madero mubva maisa zveyelo zvezvi zvakaoma kusara makanda ari kunze apa inongoramba iri yelo inoramba iri yelo moisa muduri moto hamuna zvimvura kana hapana hamudiri mvura munodzosera futi pamoto apa but madero manje ndo pandada kuzwa zvaita pauda hamukwanisi kubika poriji kungodla ngodera ufu uripo here ufu wacho hapana ndokutanga kutogadzireni wamamuna wakari wakapera wakatopera unokasira kupera amaona kuti ichishi ndechekucharuka ichi ndechemakore manganishi ndoko chine 3 years saka misha yega yega nditezvi mukatenderera muno mese munenge mana makaita izvi saka inonzi chii seratonekana zvazvimufuma chi kwanzi wakwa mumengoti kuti wakwa iwa makwakwa izizi anti awo ari mungoro makwakwa kana taputsa tikavisa ipapo toti makwakwa sauti peva kwangu ndine saka topakurwa sechikafu sesadza mwine mwe yake mutororemwenatwaba ufu ihwohwo hwewakwa sere watedza mukati mumoto machera apapo apa pamuisi mumoto unoti vhangu nokuti unopisa isi osa munovesa moto bva kusei moto fitira mazimbe ndo anostima kumanje akadzima dai moto mbobvisa ko wai muchichera gomba manje musingaisiri pamusoro maximize it tongori kubheka shamwari chirungu saka zotora nguva yakareba zvakadii kuti zviume dzinoibva amweni dzakutotanga uchanduka 1-1 saka dzinooma kuti gwa dzoonekwa futi muzuva kuti dzizonyatsooma saka kunotodzirindira kuti mbudzi dzandasva mbudzi dzikasvika munoona pasina chinhu saka itori gezi dzesazoti wakwa itori stepo kudere madhonge kuti matema awo anodza saka guys ndo zvese tatoona something new mapakwa awo dzezvomona akanaka shamwari tonei matanga akanaka akumiri smart dadi this smart shamwari dzoewa kupakwa wawo zvakaita zvakanaka zvakafana nezvike apa pai mudhindi wakako ichingwe kati unenge uri mudhindi wako moto tadza kunzwanana akatozati kuti kudikwe imi ndati masingandiwo kuti ndati kudikwe saka ava vakati minda yayo ndeyekupedzisira kana ava yekupedzisira kana yekupedzisira then kumberi kwatova hendi kusvika ukasvika kumozambique tovatinowariri